Yebo. Zimbabwe nevari kure vasiri muno muzimbabwe muri kwamuri kumatemana ikoko chokwadi nditendereiwo kuti nditore uno mukana nenguva iyoyi ndigone kukorokotedza zvanzi yangu Dorcas Moyo nealbum rake rakanyukura iye zvinozvi randiri kunzwa riri kudambuka udambutambu chaizvo zvokuti ndiri kufara nokuti chinhu chakagashiwa hanzazi bhora mberi ndofara serega indakangokwana ndiripo ndikaitawo semunhu anga ane time achikumbira mukomana kuti uzondibatsirawo ndikati ano ndipe mukana kuti ndimboteerera ndizonyatso mishomisho ndidi ndiwane mandozopinda wakanaka asi ndoda kungoti Zimbabwe nevari kunze kwezimbabwe kure kwamuriko kunoda kutendai zvikurusa nekugashira album rake musikana Dorcas Moyo kunyanya garuyo riripo rinonzi Haisekwe Mhanza Haisekwe urombo munhu avigwe ari mupenyu urombo munhu avigwe ari mupenyu. Ndakapindawo ipapo ndiri kunzwa kufara kuti chinhu chandakaitawo nemwoyo wangu wese unoda ndichisumudzirawo zvikuru sei igospel and then zvikuru sei dii ramadzimai and madzimai munoziva kuti magara makanaka ndimo upenyu hwedu isusu vanhurume kazhinji ndovanza kuti mamai kumborerwai vana mai makakosha makatikoshera vasikana dai musipo isusu hara baba yanga iri 00 asi toda kuti farai mutore munguva yekunyatsokuteererawo mishemisha album iroro ndinomushuvira rakanaka hanzvadzi yangu Dorcas Moyo Mhanza Haisekwe urombo munhu avigwa ari mupenyu usaseke urema uchiri mupenyu. Ndoda kuti nditi